Amen, amen. Amen, amen. Hayi ndinotenda hangu Mwari nekundipa kwaakaita vana vakandipa. Mwari akandipa vana vanga vakati changamuke kana kuti ndiaiva aita kuti vachangamuke, asi vaigona kubva vaita zvavanenge vanzi vaite. Vana vangu vanga vasingandishungurudzavo zvakanyanya, but uyu mudiki enduru manje ndianga ane nharo hake dzakanyanya, because aigona kuti ari muhospital achitobvisirwa mari yakawanda, aigona kuti handichaida ndaura kubuda muhospital akutanga kushungurudza mai vake neni tichimunyengetedza kuita sei. Akazongofowa hake nemusikazwa yake but nenguva toenda pana Juri. Juri akari munhu akanyorovera. Juri aida zvekuenda kuchechi Salvation Army. Saka veSalvation Army ka ina handibova ndakakurasai ini musambondirasa ndakwendhangu Methodist but Salvation Army timu vakandivigira vana vangu vese vari Juri anga asingavenda kuchechi, Jina anga asingaenda kuchechi, but makavandika handigoni kukurasai. Takapera kana tichingobatsirana nemi, saka tinongoramba tichingochovha zvedu takadaro. Jini manje Jina akari munhu anongoita isesi zvokuti kana kumakoti uku takazwa nawo makoti, asi munhu aizokubudirira hake. Tasemona akatidhonzera mainline ka kunoku kwaishova zvisingaite kunoku, akatidhonzera mainline kubva kachirodza uko kuti vanhu vekuno vaone magetsi. Vamwe vanozondavo zvakagara zvakadaro, munhu ane unhu hwake. Akatiisira tara iyi kubva uko zvokuti akazofa apeka aida kuisa malaitsi ati Mwari ane nguva yake. Saka inini ndinongotenda hangu kuti pamakore mashomanana aakagara iwaka ane zvaakaita tinoramba tichirangarira. Kusikana namanje tikungorarama nemari yaJeni. Ndinokumbirawo kuti Juri ane vana vake ngambosimuka muvaone vana vatakasiyirwa vatikuchengeta naNelia usumuke. Uyu Zodwa munoonawo yakatibatsira zvakawanda. Zodwa nyange vakavasiyana havo but haana kutirasa, akaramba ane vamwe vari vamwe yakuno ava vana vatakasiyirwa Juri akasiya vana 5. Juri akasiya vana 5. Ava ndo vakura. Ava ndo vakakuta. Mumwe ndegoturo vasangoni vari kutokura vari kuchengedwa naMwari. Vana ivavo isusu kana tafa ka sazoshamisika ndovanotora nhaka yedu. Kuti vana vakomana vakavasina vana, saka vasikana ndovane vana. Vana vatikuchengeta naNelia amai vavo. Saka ndokafeminichekida akadii. Saka tine vamwe tineshamwari dzaJini dzimwe dzakatibatsira asione matomusona yaanodziva. Kune vamwe vakapindira kunyanya uyu muroora yeye yakapfeka dombororukwe tomusona
Shamari dziri panapa, shamari dzaGenius, my own friends vauya kuzotisupport pazuva ranhasi. Tinokutendai nekuuya kwamaita. Shona ndogona kutaura patinondinetsa, so I'm going to speak in English. I want to thank all of you for the love and the support that you have shown for coming all out to be with us today. Genius was my friend, very good friend. Taiwiriran. We used to fight all the time, but we loved each other dearly. He was a very good friend of mine. It was a huge loss to lose him. I'm sure those that stayed with him, that survived with him, that were with him all the time, knew the person that he was. He was a person that loved people. He was a person a lot. Genius worked hard and played very hard. But in everything that he did out of love. He loved his family, he loved his friends dearly. Today, I am happy that this day has come. We've all been waiting for this day so that his soul may rest in peace. I'm sure wherever he is, even the angels are celebrating. Kunatete Julie, I loved you, and you know that dearly. Tete Nelia, Vanawa Siro. Nelia is like a daughter to me. I met Genius when Nelia, I think she was 8 years or 9 years. Nditete asimwana shakari. Mwanangu, I know it's not easy, but we are here to support you. Look after the kids that you are given. Mwari anoita kuda kwake. There's a reason why God left you the children that he left you. It's not going to be easy, but in everything that you do, kneel down, pray, and ask God for strength. There is no Bible not apana mtoro omopwa na mwari usingakwanise kutakura. Saka mtoro wapiwa watu amai. I know namu but wanevana 5 vanofana kuchengetedza. Baba, tokutendai nokuchengetedza Nelia. Nokugara kwamukuita nawo nevazukuru venyu. Toziva mhuri yacho yakona. Chinokutifadza zvikuru baba kuti mukuenda kuchechi. Vanhu kuMethodist, mutichengetero baba vangu. He's the only one that we have left as a family. Yes, anabamukuru nabamweni variko, asi mutichengetere baba. Mutichengetero anatete vazukuru. Togara kuru. Asi we're just a phone call away. Thank you so much. Serge, one of Genius' friends, he came all the way from South Africa to support. Please stand up. I'm only going to talk about Serge. Ava South Africa. Isha Maria Genius, vaitamba vese, vachifara vese, vachitamuskanzwa vese. Saka uyawo kuzoti kuzobhabhaisa shamari yake. Gina na Belinda, mashamarangu, thank you so much for coming, for standing by me. Thank you so much. Ndokutenda vese, vanisina kutaura andina kukonai. But I love you all I love all of you. Thank you so much.
Sorry, ana baba, ana mai, ana mbuya, masekuru, amana shamwari, ndetse bagikombereza. Sinakagana Salvation Army, a Methodist church. Go ahead, go ahead, snabble, go ahead, go woman. And don't tell them why you want to listen to as I will go see all the way down to last born. I was left at a very young age, and it has not been easy because when I want to say my idea about last year, you can imagine losing your loved one from 2019 to 2023. So now tena mali nilisibisa nikundi kuza uta mature at a very young age. I never thought Japan South 6 really wasn't not bad too. But I promise I would do anything in my power to make sure that they everything that's done. If I can share it with you, but I don't get up this account, they know. If they're they're always around me. We are always together. We watch wrestling before we sleep. We catch up before we sleep. DK, we date for girlfriends. We talk about it before we sleep and all. And because also the marriage, Sonia didn't know we ran. And without telling our Baba, I think about Buddha. One of the dollars upon Apple I'm sure that you don't take a marry, no tea, Galaziza, Galazi, above one of school to send now, no store, and no tender marry, this is already travel more penny out, and no tender women like a certain silver, and Zodwa is just a simple and deep, and there are no tender marry, nakaichengedza zuva nezuva zvese zvaiitika pasina mari dzake muzori yangu zvinhu zvaaida aigara achitaura asati afa kuti aida kuvakirwawo kuva rakanaka ofcourse zuva remarona asati apera his statue asati yaredi ati muchaiona kana yapera. So ndakutenda mari dzakabuda padzima dzokutamba nadzo izvo tukadzinogara negosi chaidzo mari vanga vachingoprovida vamwe vacho unokuona kuti wabata mari inongoshanda dzinobva washaya futi but handidi kunyepa kuti ndisvike pandiri panapa mwari vakaoma handidi kunyepera ende ndinoda kutenda zvekare kuti mwari vakaita kuti ndivazive pamwe ndandiri munhu aenda out zisingaite because vakakura ndiri mwana ndakabatirirwa zisingamboiti saka handina sipa akavhaa ndakambotamba ndakatamba zvamuti kunguva diki diki ndobva ndabuda hangu because ndakaona life yaisi life yangu ndanga ndakurarama life yagenius yangesiri life yangu but ndinoiva by next year ndana nefamily weyangu murume wangu aineni murume aripo but mari ndosati auya iri kuya matomati saka ndotenda mwari kuti yakwaranawo munhu anodziso vana vangu anoti vana kana even vari vese they communicate and all. I know I'm not supposed to say this but mazuva ano zvane chirungu chinotaura saka vanguva ndinotaura about Julie asi notaura nguva yakareba notaura about Julie ndiyanga ari first born. Julie was a mother to us. And Julie was like an organizer. Julie akakatoredzera mama and Julie aipinda nepasingapindike nokuti even uchinzi ukakadungure Julie aipinda mukombi kana kuenda kuchechi akanoti kombi yake yafa anopinda mukombi otohaika oenda kuchechi indaiti kana ndiite mashora akadaro Julie munhu kuti she was down to earth pamwe munhu aizvorerutsa munhu how do I say Julie munhu anga akadzikama even patakasirwa bhawa rainzi dreams even because of my meetings if I tell you Julie akapinda munhu bhawa 2 times in the afternoon
angasiperi muzodwa warakete sei aingopinda meeting after kubva kuzodwa yeye munhu angasiperi zvinhu zvisina basa munhu angari strict even mamapaitaura angoti mwana wangu wanini anekuodha vamunese vamene kuzodwa vakaita so inini juniors naeni takakura tisikana kutuka zvinhu amaigaratsera kuti vanhu vachandora zvinhuamusatevana timi muri 3 saka vadzidzi vanapinda izvombokwenyera muchembero kuti tipinde bhisi because sit are so close to mama and because munhu akakadzikama isukudzikama wakatiremera panguva iyoyo taida zvinhu ndakutenda mwari nevana vakatisira juli was a family person and munhu aida church even ini ndakachechi rakamhe ndakasiya padhiraivhafona maimukuya muchechi munhu uchakatsara nekwanisa ndeonokona kudatorwa nemunhu anohwa mai maari and ndinotenda mwari kuti ndokwandakuenda wezwa. And then I also want to talk about Ginimbi genius. Ainzi Ginimbi angarikomana he angarikomana mastreets. Ginimbi was a happy person. Ginimbi was a joyful person. Ginimbi was always happy. Ginimbi angarikomana yoruzha. Ginimbi paisvika paifana kusheka. Ginimbi angarikomana wemadhiri. Ginimbi angarikomana weshamwari. Ginimbi angari mubatanidzi. Ginimbi akandirevera zvekuti kune vamwe vakatona tichidhurerwa najinias even vamana tichirairamba kuti jinias hambofa akabusa anything but Nelia. But I don't want to lie to my friends akakauya. Some of them are from Mudari, but I don't know them. Because times when I went there, kuna bedroom, ungosingabude, ndasikabvunza kubuda panze, motema ngene tracker. And Ginimbi as much as he had all those fancy cars, ndakatozokuwa mota later. I think 2019 mama achirwara. I ended up on my race, I went, oh, but they have not looked up for me. At first, I thought it was about routine, but I did shape a life. But I didn't bad Sira, I'm in a situation and do village in the water because I've been there. Ginimbi did such a life. Even Pamana Mashara, Maria time, room, when I went to I will so Zigo was a good person. To me, was a father as well. I got to the Rwanda. And I went back to school and I passed them all and he paid for my university. So I was doing here, but he was a good brother to me. Lastly, Andrew. Andrew was a very naughty child and we loved each other dearly. We loved each other very much. There was one and Andrew. But I'm going to be at the marriage. Ndikandabira dina mama vanongomupa mari ndobva kunibvunza kuti Nelia ndinaba mari ndikana kuti endo wasingaiti saka ndotenda mwari was a very good person ndotenda mwari nenguva yatakararama naye but unfortunately died as mwana mudiki so some of the memories that come now because I forget a lot but I will never forget the love that I had for me, the love that I had for him. Andina kuna machikinya tena mashaka kawa she's a very beautiful wife and she's very understanding. Of course, kunetsana kunowanikwa even amaiva kucheka munonetsana, it happens. But the fact that we are able to talk about our differences and have a common ground, that means a lot to me. And Zodwa munhu anomira nefamily anogona kumupromisa chinhu akoregedza zochiita uzofunga kuti but Nelia ndewangu, ndona kufuona munhu ari right. I don't want to lie. Zodwa ndakukusunungura muroora taita nyaradzo yemurume wako nawo kana ukawana wakufambidzana naye feel free.